This is not. Do not try this. Do not try this at home. Yeah, it's enough disclaimer. Do not try this at home. yavarwa omwe yavarwa hapana matches. Naenda bisa bozi nini alikambotanga kupira ndakaripeka iro apira ina ndichika sindotochika kuchika kwacho nokuti ndokunochikisa. Ladies and gentlemen, ndadzoka futi kwa Commander Ibrahim ku Dombo Shava, and today we are doing something different. Nhasi ndo day iri kutumirwa moto uya wakanzi Zigo anofana kubviriswa, saka toda kumbobvirisa Zigo. In fact toda kumbobviriswa, so we are going to take you through the whole process yekuti Zigo abvire moto unenge watumirwa kubva kudengerese wa Elijah. Ndo chekutanga kuti zvinzi Zigo abvira moto unenge watumirwa kudengerese moto wa Elijah, oro vanhu vanenge vatora moto wavanotora kubva pasi penyika, vanhu vanenge vaine mapawa ejuju kana kuti vanotora kupi kuNigeria, mheno moto vanouwanepi. But I'm going to take you through the whole process yekuti chii chinoitika kuti zvizonzi Zigo abvira. Iri ndo jaketi rinenge rakapfekwa naZigo. Saka Zigo zvaachaita sina komanda, Zigo achadena komanda pachechi, achatanga kuita musindo Zigo achatanga kuita musindo kunge evangelist musindo obva adena komanda. Commander is going to lose his temper kunge Elijah akati achibva mugomo, vana bva vabva vaseka mhanza yake baatsamwa ndi Elisha obva atumira mapere akadya vana vese saka inini ndichadena Commander Ibrahim, and Commander vachabva vaita sei, vachabva vandibvirisa. Handizvo ndizvozvo da kupisa nemoto unobvira munomborofita wenhema aiwa inini ndiri komanda veshuwa. Ayo ndasiyana vamwe ayo vanenge vachiziva vanhu tinobvira vobva koneba achibva abvira ayo munanyazobvira fu. Inini ukadena ndokubvirisa zveshuwa. Moto wakadonhedzwa naElijah kubva kudenga uya pavaprofita venhema navana vaBhaari chichichi. Chimbonyatsondidescribe kuti moto uya wanga wakaita sei? Moto uya alright, uri kuda kuti ndikudescribire on intensity layman version here kana kuti tangani layman, then if there is need ndozokuziva kuti yapa detail. Alright, just imagine kuti iwewe Bible shoko raMwari rinoti paSodom and Gomorrah it rained brimstone. Yes. Saka tongoti isusu zvakafanana nekuti paputika volcano. Anova paputika volcano panobuda matombo anenge achibvira anenge ane lava yaya. Type iyoyo yemoto iwowo handitika. Kana taakuda kunyatso explaina zviri a bit deep. Kune ngirozi yakaonekwa naMoses mugomo inonzi Seraphim. Seraphim zvinoreva the flaming one. Saka panonzi padaidzwa moto uchibva kudenga, ngirozi idzodzo dzemoto ndo dzinenge dzadzika, ndo dzinonzi Mwari wedu anopindura nemoto. Yes, maSeraphim. Ipapa ndichitarisa pagwaro iroro rana Elijah nanani, ndakaona futi kuti Elijah akati torai magati emvura mudire, mobva mati handiti, ende matanda kana akatota abatire mvura, abatire moto. Though paya yanga iri significance yekuti we are expecting rain, so we are giving water to the as an offering. Right. Saka kana uchida kuona zvandikutaura kuti wanga usiri moto wemechisa, it was a Seraphim. Bible rinoti moto wakadzika, ndobva wapisa matanda, ndobva wapisa altar, asi haunzi wakapisa mvura. Ukareverenga zvinonzi wakanhanzva mvura, kana kuti it leaked the water. Zorova kuti that was not just something chiri moto wemapepa. Saka ndo panovere consuming fire. Unodya moto wacho because it's a Seraphim. Ndo same moto rugene. Kugena handisosivi, tingatofunza Prophet Madungwe.
Alright, so tisataita zvatoda kuita ka nombobvunzai tumaquestion tushoma twatoda ngoti gaga No problem. tichienda kuri kunetsa nhau yemaseed tina Prophet Mirapo vari kuti no ona iwewe uchibvisa seed, ona iwewe uchida warara pabhedhi wakadaro. I hate kuti church kwava kutobviswe seed as well. Then banana video renyu muchiratidza kusafara nezvaitaurwa ipapa. Mune beef here na Prophet Mirapo? No, andina. Inini as long as uri mushumiri. No problem. Ana problem. The Bible says, and Paul aienda kumasinagogue wavo achicorrecta doctrine. Saka as Christians, if we see kuti iwewo zvauri kuita zvinotori nekahypocrisy mukati kana kakurasika ende wese wazvisa papublic platform, we have a right to correct. So people are not getting vanhu vananyatsobata zvandaitaura. Issue yangu yanga isiri pamaseed nemaoffering. No. Issue yangu yaive pakuti Miracle akasimuka mulife make. This is a fact. Church inowinza mari. Church haisi business. Asi within the church there is business. You understand? And it's a fact kuti nini zigo kana chitonamatira vanhu vanondiropafadza ndinotosumuka kuti ndiri kugara pano kuti ndiri kufamba nemota ichurch. And I'm not ashamed of that. You understand? But kuti wozomira iwo woita kunge une rimwe dhiri raunoita kuti une rimwe basa rawakaita rakakusvitsa pauri ipapo, it doesn't make sense. It's hypocrisy. It's hypocrisy. Tagwirei akafuma nhasi atanga church. Tinoziva kuti mari agaranga anayo. Saka mari ainayo haisi yabva kuvanhu. But hauti iwewe taikuziva iwewe. Handitika kuti hauna kwawanga uchishanda hauna mari yanga unayo. Ngatiti wakuita mining like it's being said utari kuita mining. Mining iyoyo yakaiwana sei? Yakabvepi? Wakadi kutanga nemining wozoita church. You get the sense? Saka ndiri kuti nini hypocrisy iri pakuti kunge iwewe wakasumudzwa ne-something else. Ava vanhu isusu maprofita tiri kuda kusumudzwa nechi? Watita ngori kubatsira church. Exactly, no. Vanhu vanobaita ka-argument kake kuti hanzi imbori mari iyo inobviswa church unofunga kuti inoita zvamanaite millionaire. Hanzi dollar uno ndakanzwa evangelist Muparenga wachiti hanzi kana dollar ichipfumisa wadi kutanga wazvipfumisa nedollar rako iyoyo. Let's be very realistic. Let's be very realistic. Ini ndakamira panapa last year muna November pane munhu akandiropafadza ne-Alcatraz truck Benz new one. You understand? It's worth a lot of money. Yes. I've been given cars. They're worth a lot of money. Vanhu vari muchechi muya vakawanda zvekuti vakanzi munhu waanenge abvise $10 kana $20 handiti. Plus zigo mari dzinotorwa in many ways muchechi. Hatisi kuda kutombopinda panyaya yema-1-on-1 ema-700. You understand? Hatisi kuda kupinda ikoko. But large scale. Yeah, but mari kutorwa intodi inototorwa. It's not a secret. 3/4. Listen. Do you know kuti Roman Catholic it's worth over 2 trillion? Yes. Haisi mari business. Zvipo. Saka calculate kuti nema Sunday mangani pa service pa month. Tine ma Sunday mangani pagore. Taane makore mangani tiri mushumiri. Kune offering yemubasket, kune ma-tithe, kune ma-seed, kune ma-sacrificial offering. Mari dzinobuda in many ways. Vamwe vari kutobvisisa vanhu anonzi mabhora offering. Wazvona. Hausukaziva kugula kuna kubvisa vanhu ma-testicles offering. Hadi hapo zo TFG weka kanedarira ole machini. Kana uri murume unofana kutenga nzvimbo. So point yandiri kutaura ndeyekuti pamwe vanhu vamwari vamwe vanoda kuvanza kana kudi. Baba kuchechi kunobviswa mari. Church kunobuda mari, that's a fact. Plus inini even yangodai zvainzi dollar riri kunzi dollar irotanga wazvipfumisa zvangofanira kuti Econet kuti unofunga kuti dollar rako rinotibetserere airtime, but for Econet to be where it is because there are 10,000 people who are buying dollar airtime per day. So ukata vanhu 100 vanobvisa dollar iroro kuchurch and every adborder you actually have pekutangira. So I think it's actually being inconsiderate. Kushora Jesu angasingatodaro. Jesu andaita kuti munhu vaya ne50 cents vaya ne-cent aita kutorumbidzwa. Saka inini I think kuti vanhu vanozotora things in a wrong way. Yekufunga kuti no Miracle Power ari kuti vharirawo kuti tisumuke. You do realize kuti vanhu vakawandisa ma-congregants edu akasiyana nekure. You understand? Inini issue yangu iri pakungoti munhu chingomira nechokwadi.
you understand kana waita mari chingomira ausati waita mari mira nechokwadi usatiraya kuda kuzviita mutsvene isu chiziva kuti hausi. Aiwa, ndatibvei apa pane nyaya dzamanidedzera kunoku I think inhatu dzanoda kuti ndikupei mukana kuti mundiudze tisati tasvika panhau yedu yebhachi. Okay, number one, this Sunday we are having a family deliverance service. Yeah, so we are inviting people kudombosha vanhu ngavauye tizovanamatira, but mainly we'll be giving out people perfumes nemascrubs. Right, uri kuona iwewe Zigo une saint iri pabody pako, munhu wese ane saint iri pabody pano. Pamunoti saint tsanangura vanhu varisira kuti une utsvene une kasmell kako une kasmell kako kakunhuhwirira kako anditi kari pauri. Saka uchaona kuti kakunhuhwirira kari paphysical body, but futi kunotori nekakunhuhwirira kari paspirit yako. Urunzwisisa? Iyi body yako hausiri iwe, unzwisisa? But spirit yako iwe munhu anonzi Zigo, kwete munhu anonzi Zigo, munhu ari muna Zigo ane saint unotonhuhwirira kana kuti unotonhuhwa muspirit body spirit man yako, you understand? ndopandiri kuti muspirit mune smell. Yes, irimo. That's why demons are affected by smells. That's why demons are attracted by smells. Plus the Bible not runs our prayers is a sweet smelling. Yes, saka smell irimo mumweya. Alright, saka. Right. Saka uchaona kuti iwe wakamboona ere pane munhu wekuti akasvika pavanhu. Ngatiti vanhu vakaungana so. Akasvika pavanhu. Vanhu vagona tanga kubaya mafoni avo totanga kusuduruka. Haana kana problem nemunhu asi haangofaririki. Kana usirombosanga nemunhu wekundonza uyu munhu handingomufariri. Chii chiri kudaro? Ari kunhuhwa. But asi kunhuhwa panyama. Asi ari kunhuhwa pamweya. Because ane rima raari kufamba naro. Chinongonzi munyama zvinoreva kuti rima. Okumunyama. Loko kumunyama. Ndozvaimbwana tigonzi ndikufamba murima. Une munyama. Saka munyama iwowo manje unoattracta mamhepo ekuti anenge ari pauri anowinza bad odor. Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati Moses akanzi naMwari tora different spices upe maspecialists anogadzira maperfume agadzire a type of perfume yekuti paichaiswa mutent of tabernacle vanhu vachibva panze nemasmells avo ekutadza ekuroyana ekudii pavanopinda mutent of tabernacle havanhuhwiri Mwari, vanobva vavharirwa neperfume ipi iyoyo. You understand? Saka kana usina that sweet saint pauri, even favor unenge usina. Saka uchiona kuti Bible rinoti Esther aigeswa nemaspice futa akasiyana siyana for 6 months, achizorwa futi mafuta emara for 6 months. And robva rati iro whosoever looked upon her with favor. Wazvona? Saka nganga ka concept ikako dzakakabata kekuti munhu anotogezeswa munyama, but problem manje idzo dzinobvisa zvinonhuhwa nezvinonhuhwa futi. Saka hapana zvavanenge vachidi vanoti minus plus minus. Exactly, you get the sense. Yes. Saka ndiri kuti inini neSunday we are going to give vanhu maperfumes atakanamatira atakagadzira. Like I said pavideo yekutanga kuti my wife anogadzira maperfumes. Mama Commander. Yes, Mama Commander. But avangowagadzira tinotwa there is a special way anogadzirwa nayo for a special purpose. What's the difference between family deliverance and just ordinary deliverance? Ordinary deliverance kuti ndiri ngokunamatira iwe usazigo. But family deliverance kuti tiri kunamatira iwewe, mukadzi wako, mwana wako, mabrothers ako, masiblings ako nemasmalls ako. Ayo. Masmalls atinamatiri baba. Asi part of family. Masmalls munamatira neko. Kana chida taite part of family rora munhu. Then second nyaya. So that's the first nyaya. Second nyaya yange regis ndakutokanga moto kunyaseka. I'm forgetting the second issue. Pane nyaya dzakakosha dzamatiti taure about. Yes, remind me. Is it back to sender? Right, exactly. Now, vanhu vakawanda vari kuroyeswa. In the name of back to sender. Even the name of back to sender. Because avanzwisise concept ye back to sender. Alright, mina ndikuze concept ye back to sender yandonzwisisa. Hanzi ateya gomba achawira mariri akanda domba achatemwa naro. Sikanzi iwewe namtumwa Masango. Muroyi mukomanziko muroyi anenge ada kuuraya mukomanziko muroyi hamfana kutombosekerera muroyi munofana kubva madoti yachi mama murova chi back kana angada kutsinga unenge waziva sei kuti muroyi
unenge wanzi naMwari do not let a witch live. But iwewe muroyi wako wamuziva sei? Ndomuziva turi undiroyi wako anenge aita. Now that is where the problem is now. Problem iri pakuti Zigo uri kuassume kuti uri kuroyiwa naSaint kana kuti naSparks. Anditi? Hauna evidence kana 100% surety kuti uri kususpect. Mudzinza manute chinongedzerana kuti I think ningiwe. You get the sense? Now here's what happens. Iwewe ukaya kwandiri ndokurovera mhiko yekuti iwewe munhu adonhe afe nekuti uri kufunga kuti iyo ndiye ari kukuroya. Watoroya. Iwewe ndiwotomuroyi. Alright, saka back to sender yacho inoshanda here pamunhu asiri yanga ifanira kundorwa, because back to sender it should automatically go back to the sender. Yes, the proper go back to sender. Sparks akaenda kung'anga onokusumudzira mhepo okuvakira altar inokurwisa kuti zvako zvifambe. Kana kuti otora chikwambo ichocho tanga kuzorara futi nani newe. Handitika? Kana kuti otanga kupengesa vanhu kana kuti vanotanga kungofa. Handiti? It's an altar yavakwa. When you come to me as a prophet, handiti? Ndoona kuti there is an altar that is fighting you. What do we do? Tinokuitira prayer, handitika? Nezvimwe zvatinokuitira zvekukudisconnecta from that altar. That's the first stage. The second stage, ndochikuvakira altar yako iwewe. Altar is like a door that opens up, open heaven. Bible not Abraham pakatora Isaac akamisa pa altar. An angel called from heaven. There is a vast distance between heaven and earth. So there was a direct door. Rangaraka connecta Abraham nechi nengiros. There was a portal. So portal ratinokuvhurira iwewe aringori portal. They are guardians of that portal. Which means kuti ngirozi dzine chekuita nelife yako dzinenge dzichifamba newe. Handiti? Saka zvakafanana nekuti Zigo uri kubirwa muriwo. Wakajigara garden rako. Ungomuka makuseni muriwo wakatemwa. Haunorari mugarden wotaimira mbavha. Unongotora chigubhu cheroga wospraya muriwo. Handiti? Kana kuti unongoisa electrical fence. Wauchazonzwa achiti yowe paunobuda unoti ndiye anga achida kuba muriwo. Saka we just build an altar. When you build an altar zvinotoregister kune vanga vachikushandisa kuti pane zvaitika. Moment yavanozotraya kudzokorodza zvavanga vakakuita ndokubata electrical fence kana kutema muriwo nechi une roga. Ndo pavanorohwa nezvavanga vachida kuita ivo. Kwete in the first instance. No. Saka vakada kuzozvidzokorodza ndo pavanofa. Ndo panonzi usarega muro yarichi. Zvinhu zvandiri kutaura zvitori practical nditotori nevanhu inyaya yekuti inini handidi I value privacy. You understand? But tinotori nevanhu zvitori practical zvakatoitirwa vanhu zvikatovashandira. Vamwe vanhu vakatoigwa because of zvavaida kuita. We have to go in depth. Pachine imwe yatasiya? I think ndidzodzo. Alright, takufana kuenda panhau yekubviriswa. Yes. Munoda kujairirwa here. Inini hangu handizobvirisi vanhu. In that sense, but inini ndine power baba panyama nepamweya. Panyama ndogona ngokurova chero zvibhakera ndikanokubhadharira fine. Kana ndikaona kuti zvinogona kunetsa ndogona ngokuchallenge kuti yatipinde muboxing maoko chayo. Saka ndisi type emprofita yekuti inini zvakafanana nekuti kana ndifamba nemukadzi wangu iwo bva wadarika kuguma mukadzi wangu gadziko ofunga kuti ndichati nezita rababa regererwa. Aiwa ndotokuputitsa. Aiwa ndiregere ndokurova. Hana Jesu ukarohwa dama iri. Then pamweya. Wakarohwa rimwe. Aiwa. Murohwe rimwe racho. Baba munorohwa mukati sorry nekurohwa. Then pamweya pacho. I was born like this. Chimbondudza ika true life story kiba mambo demonstrate spiritual power. With anonymity of course. Ndambodzinga munhu basa. Musingashande basa kwake. Mukebs. Kugweru. Amboshanda ukebs ere. Andinamboshanda ukebs. I was in the line. There was this old lady kumberi. There was this guy. Angaripo. Vakagara mugweru kuma 2012-13. Pane mfesa aishanda mukebs angari slim angari mutsvuku. I won't mention the name. The guy was very rude. Achiti kumbuya kurumidza kunyora mani mimi muri kuchinedza. He was the guy alright. Ndandauda kutaura kuti anga tribe pregnancy. The guy was very rude. Yes. Achingoharasa chi? Ambuya. Gogo vaive. Ndo andati wangu betsera gogo pane kuti vadi vatuki.
ndovati you don't tell me what to do at my work. Ndikati this week you will no longer be working here. kubuda basi Akanditarisa so ndobva aseka akati haana kuita 3 days. muna unoraise complaint Handina kuraise complaint. My wife can testify for me. Takazosangana nemuchinda yeye I think about 4 or 5 months later akasvuka neimwe sheni akasenga chibhegi. asi matoti asawani rimwe basa. Let me tell you, the Bible says there was a man called Balaam. Whoever he cursed was cursed, whoever he blessed was blessed. Moses the prophet, and whoever he cursed was cursed, whoever he blessed was blessed. Baba inini munogona kuita naro mugoti ndezvako mugoti chii. Baba ndikakuudzai chiunuka ndikakuti unosungwa unodi unosungwa, ndikakuti unohwina unodi unohwina. That I'm sure of, and handisi kufungidzira. Saka chimunduza ikandohwina Kuhwina chi anything chaneni tingomhanya nacho. ayo Alright, ndatimanyisa nezuva tisvike patoda kusvika pakakosha apa. Ndoisa piko kamera yangu. Ndotsvaka pekuisa mic yangu. Alright. Okay, ndigadzike. ayo chero kaibata kana problem. Andozobvisa sei bachi racho kana ndikabvira mai. Aiwa. Ndikakutrustei. Alright, kamera yedu unyazoona. Alright. Saka commander yatime ye demonstration. Kune imwe kamera iri pakona iyi. Tikasondera uko. Pana papoka. Good. Inenge ngazika. So unaona ziko zvinhu zvinoitwa zviyazviya zviri very simple. Handiti? And like I always say, kune vanhu vanotori nepower iroro. Uri kunzwa rekuti munhu anotobvira achifamba, but hakuna munhu anobvira kona yebhachi. Uya kunoteki siya kamera iri kuona. You understand? Handwaisera zvakanaka. Tora foni uchitanga tora nefoni uri padhuze. Foni istobek over waisa back camera. Hakuna munhu anobvira nebhachi ari bai? Hakuna munhu anotangabvira kona yebhachi ere. Otowana nguva yekubvisa bhachi. Aiyo. Iyo moto iwowo. Moto wataidzidziswa kusayenza. Ndinotanga nekukubvirisa first ndozoexplaina ndakupa second example. Uya padhuze utanzira. Aiwa. Haisi matches. Aiwa, uchero wakapfeka zvina basa. Ndazofunga. No, ndakumenga sure that ndapfeka maoko. Ndakupfeka asi maoko andingasina sei. Alright, so todaisa munhu mako. Tambobvirisa munhu. Uya padhuze shamwari vanhu vanozochema-chema vachifunga kuti imechitsi kana gwenya. Aiwa, chero akamira ipapo hapana munhu anozombochema-chema chipepa ichi. Because hapabatidzwika. Aiwa, panobvira pega tichitaura nyaya. Iwe unongoita make sure chete kuti aubatire. Plus wazokurumidza ukanda bhachi zvokumhanya zvekuti vanhu havazooneka. Toda kuti vanhu. Urunyazoona here cameraman? Yazoona. Wozitapedza video charatidza kuti ndiwe ani, vanhu vakutuke wakaita se wakazvimiririra sacameraman. Yavharwa omwe yavharwa, hapana matches. Ndabvisa because ini handingambotanga kubvira ndakaripfeka. Iro abvira Ona pana chikudza kuti ukaramba wakapfeka bhachi unotsvaka. Ndatogona ndakurudza ndabvisa. Hapana mechitsa kana any sign. Moto watobaka. Watobvira. Iwe namoshitola ipapa isitotaridza kamera yedu. Commander, is this the same way that vanhu vanoita ma-arson also do, professional arsonist? I think so. But what I can tell you is that there are many chemicals anotanga moto akasanganiswa. There are many chemicals anotanga moto akasanganiswa. But now, here's the thing. My spirits ano addresswa nekudzingwa nezvinhu zvakasiyana siyana.
indakurira kucamp handiti nogona uchititorako we have made the point tore isusu makurira camp indakurira kupi kucamp kucamp handiti pane time yakaita yekuti paionekwa strange stuff vanhu vachitaona chimwana taona chipoko taona saka there was a lot of chaos so mawo vet anga aripo vakabva vati anorega itipa address saka vakatora mabullets epfuti vakaavhura vakateura gunpowder ndobva vatanga kupisa gunpowder at certain positions saka ndakabvunza kuti wai vari kudaro zvikanzi smell uyai just like tiri kupisa mafuta egwai anditika smell uyai inodi inotizisa mweya iyoyo saka there are certain chemicals anditi anotoshandiswa even for kutya kutsvere anotoshandiswa even for what do you call it for deliverance zvisiri zvekudako then kune vamwe vanongozvita kuda kungobhilifisa vanhu kuda kungovhundutsira vanhu kuti apakazobvira aiwa pantori nepamwe pazvinotoshanda you get it ladies and gentlemen inini panapa I'm wowed. I stand in awe. You know pronounce say AWE. I stand in awe. Commander Ibrahim ndo numbers awo ari kubuda pa screen varikuda kuatenda ma church services munouya futi kuno kudomboshava mwafona number yayo vanokupa ma details vari muHarare vasingagone kuuya kudomboshava nekuti vanenge vasina mota kana mari yacho kuita sei yekuisa nokurongerai futi ma transport nechi vanenge vaine ma issues and what vabatei varikuda ma perfume both spiritual and physical vanovabata ma last words ngomani ayo zvinoda kuratidza ka practical tisina kuisa mbachi kuitira kuti vanhu vaone zvinoitwa sei vasazofunga kuti some sort of magic ende uri kuona imwe problem iri kuita nevanhu manje vanhu ngavaone video ichipera uri kuona chiclip chefodya chandakaita cheche ndandakufonerwa nchinzi kwete muprofita wenhema vanhu vaitondifonera chida ndivachinjire fodya kuita mari saka ipa munogona kutanga kufonerwa manje kunzi tine munhu ari kutinetsa tokumbirawo mumubvirisa aunavharidzira kamera ndivigire zvinhu zvirapo zvese shamu takuchirova manje sample yacho how it happens how it happens okay because ndofonerwa kanjinzi tibvire chingosimudza chair yacho but ainingi ndiunze kamera padhuze zoom arubude pana babo right so I think for the purpose yekuti apa ndobatira panyanya ubuda but usabudisa mazita ndisida kuti pabude kuti powder ichi for the purpose of kune dzimwe ndururani dzinozopiwa ma-ideas dzinozopiwa ma-ideas so vanoti chi disclaimer inonzi chi disclaimer inonzi disclaimer kuti this is not do not try this do not try this at home yeah it's enough disclaimer do not try this at home zvekuti vanhu vozonzi vakapiwa ma-ideas nakomanda ndo zvasiri kuda iyi chemical equation inogonekwa nevanhu vakaenda kuchikoro vakafunda vakarovawo at least chemistry at O level vakabudawo neC but the majority failed. Ndine hama dzangu dzinofarira kuzviita izvozvi zvanizomenshina hangu ndezita ndingasonzi ndiri yeta ana apostle B Jaffa kune imwe chechi machechi muHarare yekuti ukapinda ndongoona kuti ndakana munhu wanare O level hanzi ukatopinda une O level unotozobudiswa imomo mutodiwe munhu wanane right so it's very simple saka munhu anobva atora nechi kaenda kubuka kagaba kake muchabhira saka apa hatina kuisa any cloth or paper or anything. This is just a clay. Yeah, this is just powder. Now panozoisirwa iyi mucheka or something because unokurumidza kubatira chi moto you understand but iyo yega inotongobvira you understand but haibviri as efficient as kana wakaisa saka ukangodonhedzera drop kudai patatofungai panotobvira opfula ndipisi chai yangu ipapa saka the fascinating part ndeyekuti hapabviri moment yaunodonhedzera panotomboita zvemaseconds pasati padi reaction isati yatanga kuitika but eventually zvayo reaction inodi inoitika
saka zvongo chitaura chezvo kuti maasonist anogona kutokanda obva atobaya Sikachaitikere fina. arikaitona muda kutisere baba So I think ndozvairehwa naanonzani naSaint Florence. Baby Bashabaka fire, baby Bashabaka moto. Ndino moto wairehwa. Everything is clear. We have made the point. My last words. What is the point of this exercise? Because but anozofunga we are trying to throw shade only. You of can course, the use, shade I'm throwing. like I said, zvafana nepfuti ma-law enforcers anoshandisa pfuti to protect. You can buy a gun to protect your family. Unogona kutsvaka pfuti kuroba. So this can be used kutodzinga mamhepo mumba. Dzimba dzisingagariki and all. Anditika. It's like you can use it as essence kutopfungaidzira pai pamba. Anditika. But under the supervision. Yes, kana kuti unogona kungozviita kuda kungobhilifisa. Kana kuda kungoti ndokubvirisa. My last words. Nyasha dzekumusoro kudenga ngadzive nemi muchengetwe. Imi nemhuri dzenyu tinonamata kuti there is a prophecy that I gave some few months back. Ndakazodzokorodza if they go on my TikTok Commander Ibrahim. Ndakati I saw people dying mysteriously. Kuti munhu anongonzi nasanga aripo mangwana atofa, nasanga aripo mangwana atofa. There is a shift in the season. There is harvesting that is happening. Vanhu ngavanamate. Vanhu ngavatsvage any green tree vote mashizha votsvaga muprofita ari padhuze anovanamatira vogeza neshisha ripi iroro. Those are my last words. Antsvagai shizha any green tree motema motsvaga muprofita ari padhuze vanamata matsira kuti muprofita wechokwadi. Muprofita wechokwadi kana wenhema vese maprofita chinozosiyanisa vanhu imotive. Handina kuti n'anga kana vejuju ndati muprofita. Ladies and gentlemen, Commander Mawanzwa itsike yedu tizogara tichivaunza panapa tichimboona kuti aufa. Saka with that sina mazhinji ekutaura. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he is a journalist. Journalist.